I want to welcome Juan, I want to welcome all to this segment yata kupinda. Tonight in conversation with the elder. So these ambassadors of yours will be representing you. The elder will be representing all the older generation. Saka zvavari kutaura as my personal testimonies, they are speaking on behalf of you. And want this to be really quick. Saka, without wasting much of our time, we'll start from there. If you have a question for the elder, quickly ask it up so that the elder can take it up. Okay, takuvunza about nyaya ma work relationships. Kuti kumabasa kwatiri uku unenge wana basa rakanaka, and then boss wova vakutarisa in a funny way, wova vakuti danana neni, ukasadanana neni ndiko kudzinga basa, and yet iwewo pamwe kumba kwenyu ndiwo wakatotariswa and people are looking up to you, and wofunga kuti ndikabva pabasa iri, what then is going to happen to our family, and what is going to happen to the financial status of kumba kwedu kana inini ndadzingwa kubasa nekuti inini ndaramba kuti boss ndaramba kudanana na boss vangu. Ya uchaunofangwa kungoenda uchiziva ndechekuti boss ndo mwari wako, ndo vanogona kukupa basa kana kusakupa, kukupa upenyu kana kusakupa, kukupa sadza kana kusakupa. Asi kana mwari ari ai anokupa chikafu, he is not limited to one boss. Saka you need to know who is the boss of your life. The man up there cannot the man seated on that chair. If it is the man up there, then itara wakaendera ipapo usiyane nere kumfadza. Mwana wangu, I want to tell you this. Problem yatana yo muZimbabwe haisi yevarume vari weak. Ndiye varume vari weak nevakadzi vari weak vari kusapota varume vari weak, and the whole community becomes weak. Next question. Okay, inni elder mvunzo wangu wakamirira vakomana. Ndakaenda kuchikoro ndine ma qualifications angu andakawana akanaka chaizvo. Ndiri pachurch ndinoda kubatira basa Mwari, panonzi padoka mari kuti basa raMwari riendere mberi. Ndinofanira kunge ndichibvisa panonzo vakomana vakatsvinda vakamira ndinofanira kusumukira shoulders up ndoita se ndoonekera, but handina basa. Ndane makore 5 mana whatever ndichitsvaga basa, ndichienda kuna mufundisi, ndichienda kuma elders, madeacons vachingoti zvichanaka, rambawo nekutenda. Wedre kuti faith ndori kunyanya pandiri sometimes ndinonzwa kuneta. Ndoda kunzwisa semuKristu semukomana kuti how do I respond to those doubts dzandinadzo idzo, netuma questions kwandiri ndinatwo, because mwoyo wangu wakuneta. Handisina faith iyayo yamuri kunditi rambawo nefaith, because amakore akawanda. How can I respond kuma doubts iyayo? Aiwa, havasi kunyatsokuudza. Iwe chauri kuda hizi faith kumuka. Faith wagara unayo, but brain dzako dziri kuda kuti dzishandirwe dziti mukei. Why? Pamusana pekuti upenyu hauna door rimwe chete. If you find one door closed, ochema wakamira padoor iroro, I am telling you unofane nzara uri panze. Iwewe semaendera wakaita kuchikoro neshungu, go and do something with your life. Being employed is not the name of the game, but making money is the name of the game. If you cannot make it this way, make it the other way, as long as it is the right way. You don't need faith on this one. You need to wake up and do something about your life. Vana vangu, let me be honest with you. You may blame the government, you may blame this minister, you may blame so and so, but anofane nzara ndiwe. Do something with your life. It's yours. Okay, so what advice can you give on maintaining a healthy relationship? When you want to maintain a healthy relationship, it is God first, God in the relationship, and everything else will be okay. Relationship dzenyu dziri kunetsa kumaintaina because chipfambi chamuri kunamatira kuti chikomborerwe. Okay, thank you. Elder, ndine issue yangu yekuti ndiri musikana. Vanangu, listen to me carefully. Uya asati ataura. There is nothing like a product yakaiswa apa inonzi Christian relationship. But a Christian relationship is a product where Christians are dating or are in love.
Saka hazvigona kuti hamuzi maKristu asi muda kuproducer a Christian relationship. It does not work like that. Be Christians first before you get into the relationship. Okay, thank you elder. Mvunzo wangu uri pakuti ndiri musikana but ndinodanana nemukomana wangu but haazivi background yangu, like ndine background iri, for example ndoti kana ndakabvisa nhumbu kana ndakambodanana nevanhu vakati one day kumashure. Adanane nebackground yako here kana kuti newe. Ndoda kuti zvive clear pauri kubvunza mubvunzo kuti chauri kuda kuti adanane naye ibackground yako here kana kuti ndiwe. Aiwa, chanoda kuti adanane ndini. Saka background unoidi. Tiri kuti zvinoaffecta here, hazvizoaffecta here marriage yedu kana akazoziva background yangu. Vana vangu inzwai munzwe. Hakuna munhu asingatadzi. Asi chakakosha ndechoti pawakatadza wakazodii. Munhu akatendeuka haataure zvekusatendeuka. Unless kana usati wadii. Saka you do not promote the old man when there is a new man in place. Saka let there be evidence pauri kudanana nemukomana kuti this is a new creature. Kana achikuramba ngaakurambire current, not previous. Unless previous is still current. Thank you, Elder. Sorry baba, tichiri papo. Ko kana ndataura because ndikuziva kuti vanhu vachazongomudza ndobva ndagara ndamudza chokwadi isati aenda kure. Hauvhare ubenzi nemano. Because there are times when kutaura is deceptive behavior. You want kumutaurira so that you fancy him, so that he does not make a decision. Vanangu ndinzwisisei. Ndoda kuti munyatsondibata zvakanaka. Handisi kuti nyepera mukomana. You get what I mean? But I am saying you could have lost your virginity yesterday. But it does not mean you are promiscuous. It means you made a mistake. Therefore, when you are selling yourself, you are not selling virginity. You are selling a principled life. But should you be buying virginity, you are on the wrong market. Why is it that every time pamunopinda muchinu, you want your weaknesses to go before your strengths? No, it's not good we want our weaknesses to go before our strengths. But they were saying kuti there are cases where andina kutaura obva azozvinzwa obva anditi saka wakaregerei kundiudza. Nekuti hana kubvunza zve. Elder, it's not as easy as you are saying. It's as easy as I'm saying. In that situation, kana angatori Tanaka, anobva torambwa, obva anzi saka handichakudi. Vapfana regai ndikuudzei. Ndinoda kutaurirai chokwadi. Munoramba here kuti kune vamwe varume vakarora vakadzi vari straight asi vasiri kudzoka kumba vachitenderedzwa nepfambi. Chinhu hachichengetwe nemano, chinochengetwa naMwari ichi. So if your God is in a relationship and he knows that you are a repentant someone, he is going to defend you when no one else can defend you, not your mouth. Okay, thank you. Ndemo akomana yakona ufamba uchinzwa zvakawanda. Wona zviripo. Okay, mubvunzo wangu wandanga ndinawo vatopindurwa kudhara. So ndichangotaura pfungwa yandinayo. Ndakatarisana nesu youth. I have observed that we are now a generation ignorant to the correct information. Isusu tine information yatinayo yatuna kuimbresa tobva tati ndo iri right, and that information ndo yakuenda kunotirasisa yozotisikira matambudziko atinenge tava kusangana nawo in the end. So we have to be a generation ekuti we embrace the correct information, accept it as it is, then everything will actually work out for what? For good. Then chimwe chinhu chandingada kuti tibatsirwe chinenge chienda parenting yatiri kupiwa. Sometimes we are being neglected kudzimba. Yes, vabereki tine mascenario ekuti vabereki vanoshanda away from the homes.
Vana ivavo, they're not getting the proper parenting sometimes. You get to see their behavior unhu vavo unenge uchitoexhibita kuti something is lacking kana kuti baba havapo. Unoona mwana musikana achienda kana kunorara kumba kwa somebody yet asiwa pamba kunzi ange ari pamba kana nevaningini. So andizivewo baba kuti ipapo semubereki veduwo how you would actually handle such a scenario. Apa ndiri kutaura nevanhu vane dzinopanana moto. Imimi vana vedu hamusi patinotenga imbwa tinotenga leash. Asi hatina leash yevanhu. Asi kana muda kuti tikutreatei sembwa, we will treat you like dogs. Where you behave because I am there. You behave because of internal discipline. Number one. Number two, to you. I'm not talking to parents, I'm talking to you. To you, the fact that you are a bad teacher is not an excuse to failure. You need to even to read usiku wese until you get the correct information. The fact that your parent is drinking does not make you a drunkard. Because there are good examples out there for you to learn from them. And number three, the reason why we as parents send you to church is it is for some to do on our behalf that which we cannot do. But talk to my church moenda pa WhatsApp, talk to my church movata, talk to my church moita naru. What have I failed to do as a parent by sending you to the right place and you do the wrong thing? Ndokutuma kuenda kukembi because ndoza kuti kune vafundisi vachakuparidzira iwe unenge uchirara nemasikana ikoko. What should I do as a parent? So, imimi vana vendu, you are not dying because of lack of information. You are dying because of negligence. Munoda zvinhu zvamunoda kunzwa, not what is correct. Ndosaka muchigara panapa muchitiudza kuti no, ndoda kudanana nemunhu onditengera mota ondirukisa musoro kuti ndigona kuti anogona kundichengeta here. Kukuchengeta, is it proof enough that achakuchengeta mangwana? It is not proof. We don't measure a parameter by what has been done to you, but who the person is. I therefore am saying, as parents we may have failed, but it is not an excuse to fail. Kune vana vakarerwa mushabhini vave vafundisi, vakarerwa pang'anga vave vafundisi. Inini ndinoti Mwari haatonge munhu nekuda kwemafailures emubereki, even though there will be a disadvantage to you. Then, lastly but not least, vana vangu, the narratives that you have in your life are common narratives or popular narratives, but not right narratives. For example, imi munondudza kuti ukadanana nemukomana, mukasabatana, mukasakisana, relationship yacho haina kids. Zviri muvhesani. Mambe muchindibvunzawo mavhesi. Makazviverenga pavhesi ipi semabvunziro amanga muchindita? Makazviwana kupi? Ndipindurei. Makazviwanepi? Makazviwanepi? Aiwa, makuramba kumamaiki ndatipindurai. Makazviwanepi? Zvinenge zvichingotaurwawo mumastreets umu, ndiko chitonzwa wakasara. Good, zvinotaurwa mumastreets and we take it as doctrine when it is just someone's suggestion. That's why taakuti our relationships in church nema relationships enyika aita sei afanana. Why? Because we are taking my notes asiriwo toaunza muchechi. Chinonzi kutendeuka mune zvese. Vabereki tichadhila navo, don't worry. But imimi basa renyu imboitai vana. Kana ini sababa vako chaivo ndatadza, vamwe baba vari apawo. Okay, Elder. As a youth, how best can I handle depression? As a youth, panyaya depression pane zvinhu two. Chekutanga, you need professional advice. Kana nchitaura nenyaya professional advice, kune vanhu vari qualified to do counseling, to talk to the issue. You need to see those people so that they can help you. You don't wish it away, but it has to be resolved professionally. Okay, thank you, Elder. Toda kuti tidzoke mbichana panyaya yamataura muchiti zvine mavhesi here zvokuti kudanana tichibatana nekukisana and stuff. Takadzoka kureality, hamudisi kupikisana nezvinotaura shoko raMwari.
kureality yatiri as my youth zvinhu zviri kutoitika baba. Whose reality? Yemuma-streets. Exactly. Exactly vanangu handisi kuramba. Ireality yemuma streets. Asi isusu as a chosen generation, a holy priesthood, we are there to demonstrate that their reality is not correct. Our reality is the one that works. Okay. Thank you, Baba. Okay, I'm taking drugs. I'm depressed. When I try to talk to my parents, they don't have time for me. They are not around always. And I want to talk to them, but then they don't make time. That's the reason why I'm taking drugs. No problem, Baba wako, they have a time for you, but not for drugs. So the problem is you are taking drugs before your father to represent you. I want you to be clear. Urugona vabereki vese vakagara. Whether ipfambi kana kuti chi munhu wese anoda mwana wake. Unfortunately, the person who is sitting before the father is not the person that they produced. Saka we need to separate the two. Vari kurwisana nechidhakwa chiri mandiri here kana kuti neni. I haven't said they are right or they are wrong. I am talking to you because I am talking to you as my daughter, not to your father. Vanangu ndokumbira mwito chinhu ichi. Musati masvuta, musati madhakwa. Endai mumbono, endai kune vakambosvuta nevakadhakwa muone kwavari. Mozodzoka motanga kusvuta maakuziva kwamuri kuenda. But handisi kudhakwa stereki baba, ndiri kungoda kuti vise depression. Kungoti ngova hai chete. How do you separate kuve high nekuve sinful? Vana vangu, I wish you could understand on this thing. Mundinzwisise. Do you know the reason why the devil introduced drugs? It is because he wants to put you beyond redemption. He wants to destroy the conscience and the brain that realizes bad from good. When that brain has been destroyed, therefore you are good for nothing. Because hauchakwanisi kutendeuka, hauchakwanisi kuita zvakanaka, pamusana pekuti the conscience itself has been destroyed. So the reason why we discourage kuti muende kuma drugs, inyaya yekuti izvo the headquarters will be destroyed and you won't function in any other field on earth except dependence on drugs. Saka madrugs akangofanana nechikwambo. Chichakunetsai kunodzorera. Dei magara marega kunotora. Okay. Ende ndiri kuda kutaura mese makagara kunoko. Kana kune anomboita zvembanje kana zvitudoro tushoma. Panonzi nemufundisi, uyai padzingwe mweya yakaipa nezita raJesu vari kureva iwewe. Ndimi vanhu vacho vari vanhu kusunungurwa nezita raJesu. Hanzi tuye tizonamatirwa guys. Amen. Enda kubvunzawo ngoti mubvunzo pazobviswa vamwe vakuru vechechi vangara bati I hope muchatibatsira pamwe chete naasamanyaya. Iyo chechi ndakatarisawo zvangu takamira kwedu kuAFM. Chii chairi kumbonyatsoitawo chekuti ibatsire vana vari kuita zvemadrugs vari muchechi because varimo. Ndo chekutanga. Chechi mira ipapo, mira. Tite one ndisazoconfuse. Problem yaitika kuvana vedu vakaramba Jesu anoita kuti vasapinde mumadrugs. Vakukurudzira kuti chechi ite rehabilitation center. But chechi i-rehabilitation center kana yevatadzi. Ndokutadza kwacho. Avatadzi vachibva muchechi.
inini vana vangu panyaya iyi handina tsitsi nemi pamusana pekuti imimi you did not do drugs by mistake, it was by choice. Imimi makanzi gamuchirai chipuwa chemweya mutsvene mukaramba, sezvandanzwa vamwe venyu vanga vachitaura vachiti hanzi kana musikana wangu asingatauri nendimi ndinomutora sinzi ndiri mupristi ndozomuita kuti ataure nendimi. Iwewe munhu akatadzwa nemarriage ozogonekwa nekisi, akatadzwa neshoko ogonekwa nekisi. Hamuoni kuti this is stupidity on display? But elder, tiri kutarisa side one isusu. Ngatitorei zvemwana ari kugara nemubereki, arerwa zvakanaka muchechi, akura zvakanaka, ozoenda kuuniversity. Kuuniversity aenda kunoexposwa kune imwe life yaanga asina kujaira. Asvika ikoko osvikawo kune vamwe atinoti maganvosta, zvikakarara zvekuti zvikakutaura newe zvikakuvhiringidza brain, unoona usara wakufunga kuti zvavari kutaura ndozvine musoro, obva akabira. Ndiye mwana wandiri kutaura iye kuti adzoka kuvabereki, adzoka muchechi, akuita zvemadrugs. Ukaenda unoona vanhu vanotamba bhora, vanotamba bhora ndinoona vachimhanya muroad umu, vanomhanyirei? Fiziki. Ko iwe wese usingaite spiritual physique zvaunoziva kuti kuuniversity kune zvikakara? Thank you. Itifa. Vana vangu, I want to be honest with you. If you do not prepare, uchida kuti tizokunzwira tsitsi tingakunzwire, but we cannot give you back your life. When it's time to pray, pray. When it's time to find Christ, find Christ. When it's time to read, read. So that when you get iwe, hauzoiti David wakandwa mugomba reshumba, hauzoiti Daniel wakandwa mugomba, unopinda mugomba uri Daniel. Ndamboti vamadrugs vasabatsirwe here? Andambodaro. Indiri kutaura nemi vana vedu vari pano vanoziva Mwari. Vemadrugs tichavaitira rehab yavo. Ko imimi muruda kunoitirwa rehab yei? Alright, elder. Ndine mubvunzo panyaya yekumafamilies kuti taita dambudziko rehama dzedu dzatinenge tichigara nadzo, kuti toti ana sekuru o ana bamukuru o ana bamnini vari kupfimbana namainini o hama dzirimo munhuri dzavanenge vachigara nadzo. Semwana musikana, how best do you address nyaya idzi kune vakuru vako usina kuonekwa semunhu kunge iwe ndiwo wanga uri panzvimbo yakashata to the extent yekuti wakazopfimbwa, nekuti pane incident yekuti zvinonzi haunganyengwi usina iwe zvaunenge wamboita, but iwe ungori mwana mumba uri kungozviraramira life yako mumba, probably kutopfekwawo zvakanaka like zvazvichingotaurwawo muchechi kunzi unongosvitowawo kuchechi uchitopfeka zvakanaka, but my elders will still come for you. So how best can you address this issue kuvakuru vako mumba vasina kukuona seunge usina kukwana uye vasingakunyararidze, vasingaadrese nyaya yacho? Vanangu, I want to be honest with you on this one. Vanhu vakuru vazhinji vechikaranga, they sacrifice the truth for the sake of smoothness. Anoda kuwirirana nemunin'ina wake even at the expense of her daughter. Zvekuti ukarepwa unonzi varegerere, baba munina havangaende kujeri even though mabasa avo achida jeri. And you will always be in prison because the people sacrifice the truth for the sake of smoothness. Zvakafanana nemutemo wenyika hautendere kuti munhu arepa. Ndofunga ovhasiya vanobvumirana neni vanoziva zvemutemo. Ini mwana akarepwa muchechi, pastor havangauye voti izvo nyaya yacho yapera ndakunamatirai, because it's an offense that has been done against the state. Munhu anoenda kujeri anotendeuka akananga kujeri. Kana Jesu akauya anoenda kubva ikoko, because Jesu harambe kuti vanhu vaende kudenga vachibva kujeri. I therefore say
kuendesa munhu kujeri handiho utsinye. Kusamuendesa kuitira utsinye aparirwa mhosva. Saka muri right vana vangu, nyaya iyi ndinoitaura kuvabereki takagara muno muchechi kuti we must not accept abuse. When someone says I'm being abused, haikona kugara pasi muchibvunza kuti anga achitsvagei ipapo. Nyaya yekutanga irida kugadziriswa ndeyekuti I have been abused. Murume mukadzi aenda kuna baba kuti ndarohwa nemurume, nyaya haizi yekuti warohwerwei, nyaya ndeyekumboti kurovana kwakanaka here. Those issues must be addressed, and if parents cannot address, there is always the law to address that. We cannot allow our children to be abused for the sake of peace. Let there be no peace between abusers and the abused. That must not work. And Mimi, do not accept peace is from within. If your father is abusing you, that must not be tolerated or allowed, and it must not be allowed amongst us. Tiri papo elder ndoda kuvunza kuti alright, ndaudza vabereki havana kunditeerera, ndaudza pamwana natete havana kunditeerera, and then I end up taking the issue in my own hands, ndonoripota kumapurisa. It's not taking the issue in your own hands, it has always been in your hands. Okay. Yes. Kana waenda kunoripota, you have done the right thing. Okay, I have done the right thing, but then here comes the issue, family wise, kuti ndaenda ndikanoripota kana kuti baba, and ndivo baba nditi hatisi kukuaccepta mufamily nekuti waita zvinhu zvakaipa and you have disrespected our name. How best can I deal with such discrimination mufamily after reporting such issues? The Lord is going to stand up for you. Men may not stand up for you, but God will stand up for you. That was the right thing to do. The Lord Mwari haashaire munhu pekurara, Mwari haashaire munhu school fees. Aiwa vana vangu, let me ask you, regai ndibvunze vabereki venyu magiramu. Imimi muri kuti ndinoda kubvunza vabereki. Are we saying if my child is being abused by my brother ari mumba, she must be continuously abused so that awane pekugara nesadza? Is that what we are saying? No. Kana sadza racho radaro, it becomes too expensive. I would rather be abused in the street than with people I trust. Zvasiya nekumba kwenyu kwangu pambare. Zvuta ufanga kutombochemera kugarapo. Pekuti uri kuudza mubereki kuti I'm being abused here. He is saying because I said keep quiet and continue in abuse. Iwe ungoitira izvozvo kuwana pekurara. Kana pane munhu asina pekurara ndiwe. Nekuti hapararike pamba pacho, hapatogariki, hauna pamba in fact. Ndo panodiwa isu maelder enyika ndinonoripota inini, ndokupa futi sadzi. Okay. Church, I will address you on this one. Zvekuti izvo tiri pa-AFM istory, AFM taitoipinda indotoiziva ichechi yevanhu vaida kuenda kudenga. Kana makuda kuenda kudenga maendero aya, hatiende kudenga nenzira idzodzo. It is the duty of the parent to protect your children. Kwete kuti huku inodya mazai ayo kuti ndaigodii. Zvakafanana zvatiri kuita uko, muchiona muchienda kucollege muchitora vana muchirara navo. Takanyarara hedu because we are hatina zvatinogona kuitai. But by the end of the day, rega mwana aite musikanzwa nevamwe vake. Not you. Okay, thank you, Elder. Ndine mvunzo. Ende panapa pandiri kutotaura aripo mudhara mukuru atori nemwana waari kudanana naye pano, waunenge uchifleta naye, and you are here, you are seated here pretending to be a gentleman. You are not a gentleman, you are the devil. You are like your father, the devil. Itifa Orofitai baba. Okay, thank you, Elder. Ndine mvunzo wekuti mukomana wangu ari kuda kuroora, asi nyaya ndeyekuti ari kunetsera sex.
kunana tete nekuhama kwese takatoenda tikaonana saka ndoita sei, how can I handle this issue? Iwo chiri kuita kuti utada kuroora chi? Takatoita maprocedures ese ekuti takutosvika pastage yekuda kuroorana. Saka anonokerwa here? Kana aida kurara gore rino angade akaroora gore rakapera. It's as simple as that. He is not a married man. The fact yekuti arida kuroora inonzi story. His story is justification to sin isiripo. Kana aida kuroora achida kurara gore rino ngaroore gore rakapera. Baba, ini mkomuna wangu tunowirana, tunodana zvakanaka, tikuplana kuroorana. Asi amai vake havandidi, havatondidi zvachose, vakazviratidza kuti havandidi. Saka ndoita sei pakadaro? Iyoyo hapana zvaunogona kuita. Basa remukomana wako kunodhura nembwa dzekumba kwavo. Kana apedza kuvharira imbwa dzekumba kwavo, ozouya otaura newe. Kwete kuti akutore iwewe unovharira imbwa dzekumba kwavo. Okay. Euda, I have a situation. Pabva kutaura zvekuti kuroora handiti. Listen nemusikana vangu andauda kuroora. But I am not yet financially stable. Vana vangu ndoda kuti muzvibate. Never think you are going to put your in-law in order. Ndoda kuti mugare mazviziva. Usaende kumba kwakatotewa muteyo. Rega varidzi vemuteyo vadhingure muteyo yavo. Unoona moto kuvanhu ava. Ndovaziva ini. So I was saying kuti ndine musikana vandoda kuroora. Vana vangu ndodzokorora. Musaende kune riva rakatotewa. A man will stand by his mother when it matters most. Okay, thank you. So I was saying kuti ndine musikana vandoda kuroora, but I'm not yet financially stable. Saka wasika kuroora ingati mirei papa. Handisi kuita nharo. Usaise zviro kuti uda kuroora. Hausi hauroro usina mari. Asi chenda mberi. Musikana ari kuda kuroorwa. Handiti. Musikana akuda kuroorwa. But inini, I'm not yet what? Financially stable. Musikana wako ndiye ane problem. Arida kutema magwavha pamuorenji. Iwo hautomborina kana dambudziko, don't worry. Musikana wako atori ne problem. I will take one last. All right, so what we'll do, we'll give you guys a chance to ask the last round of questions. If you have any last burning question, then we close this discussion. Just one, starting from there. Kana usina nongoti pass. Imi vana vangu ndoda kukudzai vasikana, kana munhu asina mari haroore. It's simple. Zvekufamba uchimudza kuti unoroora rini wochinyatsoona kuti hapana chiripo pana. Uyo ndiwo rutonetsa, you are behaving like a fool. Kana uda kuroorwa enda pane vanoroora. Kana uchida pastime mumboita izvozvi zvedhirama zvamuri kuita nemukomana wako, uone ukaroorwa. Irafu hayo but ndo chitokadi chiripo. Shungu hadzitenge pizza. Okay, Elder, tiri pa same issue yamuri kuti shungu hadzitenge pizza. Isu takadzidziswa kuti you don't have to look about status yemukomana. Tarisa kuti ane vision here. Yet pa vision yacho hansanda kuona mari inokwanisa kutenga pizza. Saka hapana vision. Ndoita sei naye mukomana? Saka hapana vision. Iwo naiwe mwanangu, chinonzi vision kujamba grade 1 ongonanga kuuniversity. Handi vision inotangira grade 1 muchienda mberi. We are not saying the young men should be rich, but the young men should be productive. Okay. That's all we are saying. Hakuna munhu anoti handitorina mari yekuroora. Pane umwe ane 1000, umwe ane 1.5, umwe ane 5,000. Vanhu vese ava vane mari. Tinotarisa kuti izvo, how much effort has been put to get the 1,000. Okay, thank you, Elder. So as we move with our time, let's just go around quickly because of our time. I'll pass. Okay. Alright, Baba. Matirambidza yaya ndabvunza yakuti kana akaroora achida kundiroora matirambidza makati hazviti. Ko kana akafirwa. Ndati
matirambidza paya pakuti kana ari married man achida kundiroora azviite, ko kana akafirwa? Aiwa, kana akafirwa hapana chakamboipa, because hazviri kuti akafirwa uchafawo ikoko. Handitirezeka akafa i1 unonorarama ikoko, hapana kana dambudziko riripo. Asi kana une mubvunzo iwoyo pane dambudziko mauri. Kuroorwa nemunhu akafirwa is not a problem. Aiwa, ndikutaura pa-sin wise kuti is it a sin kuroorwa? Aiwa, kana hachimbori chivi kuroorwa nemunhu akafirwa, chingatozongove chivi ukaenda pasingagariki. Asi kana pachigarika chete munhu wacho akafirwa hachimbori. Okay. Tanaka. Thank you, Elder. Inini ndiri mwana akarerwa kunana sekuru kana kuti kunana mama. Baba vangu havana kundirera. But ndakuda kuroorwa. Then zvanzi baba vangu ngavachiuya vakubudikira pazisini yekuroorwa. Ndoita sei nazvo, Elder? Iwe chako panyaya yekuroorwa kwete kurodza. Zvevacharodza nechi wapinda muground musiri mako. Chako kugara pasi, vanhu vanopuwa mari yavo vopuwa mari yavo. Hamusi kundinzwa? Sound. Alright. Mubvunzo uri kuti? Mubvunzo wangu uri kuti inini ndakarerwa kunana sekuru, baba vangu havana kundirera. But ndasvika patime yekuroorwa. Then zvanzi baba ngavachibudikira pamarriage, but baba ava handina kutovaziva zvachose. Ndakutanga kutovazira pamarriage ipapo. How best can I handle this? Ndati inini kana uri musikana hausiriwo unoronga panel yekuroodza. Iwewe chako kuita sei kuroorwa. Do not be worried nevari kugamuchira mari. Be worried kuti izvo wawana murume anokuroora. Ukada kupindira munyaya idzi unopinda patight. Hadzizi dzani, hadzizi dzako. Kuwana baba vacho. Vana baba vacho kudii? Elder. Kana let's say pakutoda kuroorwa kwangu, baba na kuroorwa ipapo, baba na mai vangu vakaita sei vakaseparate. Baba vari kuti mari handisi kuda, mai vacho vari kuti saka inini handikwanisi kutambira nokuti handisi baba. Aiwa, kana vane nharo pakati pavo unovaudza kuti ndichaenda mahara. Ogara wavaudza pamusana pekuti there is no difference between vanhu vakanga vakaroorana inokonesa kuroorwa kweumwe. Papinda muvengi, mabata zvandiri kutaura. Where do you come in panyaya idzi? Saka unovaudza kuti kana mukasaisa your house in order muchaona ndaenda. Handisi kuti enda. Unovaudza kuti mukasaisa your house in order muchaona ndaenda. Ndikutaura nevanhu vakuru. So maybe before you close it, recently I think the past weeks we had an issue muma streets social media of a guy who didn't show up on Lobola Day. Akangorega kubatikira. Vanhu vaita majavha, dheko dzaitwa, radio dzarira, muri yaungana. But mukomana hana kubutikira. What might be your comment on that? Mundiregerero ndingangoita sendine utsinye pa comment yangu. Asi ndo chokwadi. Ndechekuti unodanana nemunhu 7 years otadza kuona upenzi hwake kusvikira aita mhuri yese mapenzi. Ndoda kutanga you were there, you were very present, because an honorable man does not behave like this. But when a man behaves like this, there is no honor in him. But tomboto njere dzako hadzisvike ipapo. Toenda pa level 2. Vana vangu ndoda kuti ndikuudzei, kare pairoorwa munhu zvaitogona kuitika kuti nyangwe maneighbor akanga asingazive kusvika zvinhu zvaitika. Rimwe dambudziko renyu nderekuti mune vhavhu. Unoudza nyika yese pane kuti mukomana acelebrate kuti ndaroora, ndione ngochiposta kuti cows came home. Ameno kuti mutingakuitei sei nekupaparika. Because the higher you go, the cooler it becomes. Chechitatu chandinoda kuzotaura kuvakomana ndechekuti vana vangu, if you are not for it, announce kuti handidi. Usasiye vanhu vachiita urongwa. Don't make people fools
because you are a fool. It is wrong not to honor your promise. It is wrong to bring your lady to such disrespect. Disrespect. When you say, I am coming, please go. Allow me, Elder, just a few questions and I'm going to select a panel and look at mungo quickly in my seconds chayo. I dated a guy in 2023. We broke up last year. The question is, I'm trying to heal and move on, but it's hard because I'm faced with domona every day. Patronate my conferences. Even users are in praise and worship. Try mana elder quickly. Unfortunately, there's no quick answer to this one. But vanangu ndinoda kukuburitirai pachena. Ndewe kuti a heartbreak is like high blood pressure. Haina mushonga unoirapa, but you learn to live with it. Ndo zvatopo, ndo zviripo. You need to adjust, you need to live with it because this is the condition yapo. Manje unenge wajaira, it will be a thing of the past. Hapana zvimwe, it's a chronic ailment. The other question quickly, Elder. Toita sei kumabasa nekuzvikoro kuma university zoko tanzwa nema lecturer kuti upase vanotirara neni ukaita zvekutamba vanokunyima mamarks ukaenda zvakare onzi ndipe sex quickly. Vaudze kuti kuuya pano kupasa kwandakabva ndichipasa handaumborara ende womuudza kuti ipo pano pacollege pauri kuona ndichapasa futi usina kurara newe. It's either, and I want to tell you this is what is going to happen. It's either if he continues like that, the Lord is going to remove him and we are going to pass. Saka go before people with the power and tell them we serve a mighty God. Iyi ndamboda kuignore but yaramba ichiuya baba. Hanzi ndokumbirawo kubvunza kuti age ine basa here kana mukomana ari mukuru kwandiri ne 5 years. Aiwa hapana chakaipa kana ari mukuru kwauri ne 5 years. Anogona kuzongofa 5 years earlier chete. But maybe unenge usina ma feelings ikoko but in the time hapana chakaipa. Hanzi anogona kuzongokutangira kuenda chete. Is it possible kuti musikana atange kuudza mukomana kuti ndakuda auye akawanda? Zvinongoenda neubenzi hwacho. Ilevel yeubenzi inenge yasiyana. It's possible but ilevel yeubenzi iri nechepamusoro. In fact, it's a sign of desperation. Do not date the desperate. Hanzi todi with married women who are having relationships with young guys who should be marrying us. Hapana zvaungaite inonzi filter iripo iyi where good guys are being screened from bad guys. Ukoona vatodanana nechembere vanga vagara vakaipa. Saka Mwari atokudzivisa mukumwa bhodhoro nepoison. Chingo concentrate nevashoma varipo. Hanzi nowadays vakomana vashoma kwazara vabereki. Boys dzacho dzakapera kumitisa dzisingaroori. Zvinoita here kuchiroorwa nemukomana akadaro? Aiwa usatore ma returning iwewe mirira Mwari. You know what? Haugone kuchengeta ndarama wozoipa kunguruve. Uyo Mwari wawakachengetedzera purity is going to see you through. Chodi sevasikana ndine munhu anenge achindida asi ndisingamude. Koitawo wandinenge ndichida iye asingandide. Ndo game racho, ndo matambiro acho game racho. Saka iwe unozongoona kuti it's not about the individual, it's about the principle that you are dating. If the principle that you want is in the person ausiri kuda, kungoti ungosina umbozvifunga. Second from last, kana ndakarara nemunhu since Bible richiti mave nyama imwe chete, zvoreva here kuti chero ndikatendeuka handicharoorwi here nekuti ndakatoita mistake already? Upombwe hakuzi kuroora.
hapambi dzingatoshaya kwekuenda upombwa hakuzi kuroora mabata chishona changu ka the fact that I made a mistake that not mean I got married. Zvakafanira kuti ukarasika ukapinda pamba pasiri pako unganzi wasvika. The last one, Hans, how can I balance life yangu? Ndiri mu relationship but handina mari yekuroora. I'm not financially stable. Kungoti list yako yema priorities yakasiyana ukatanga nezvisiri izvo. Waifanga utanga wabalance upenyu usati waunza umwe munhu in your unbalanced life. Look now how many lives are now unbalanced. Vana vangu sumukai 2 minutes. Uyu musikana uyu. Uyu mukomana uyu. By right our two vanofangwa kuroorana. Unfortunately chiri kuitika ndechekuti ava ndibaba vane tunhu twavo. Pari zvino paita musikana anofangwa kuroorwa neuyu asi anodawo zvinhu. Asi pazvinhu ava zvinhu havana. Ava ndo vane zvinhu. Asi panguva yekuroora vezvinhu havaroore ndofangwa kuroorwa neava vakanga vasina zvinhu pandaida zvinhu. Munhu unoda kuti mupabati. Asi ava vezvinhu ava havangori nezviri muhomwe. Vanogona kunge vane zviri muhomwe nezviri muropa zvavakapiwa neava vemazera avo. Saka poita musikana aifangwa kuroorwa neava asi anoda zvinhu zvisina ava. Asi vaanoda vasine zvinhu zvisina ava vane zvimwewo zvinhu zvisina ava zvekuti kana wabvako zvawakadya panenge pasisina asi uchauya nezvimwe zvinhu zvaunovigira ava. Vakamirira musikana wake. Mubvunzo wangu wochiti pane future here up or we are taking the past to destroy the future because we are interested nekudya nhasi. Isn't it kuti some young women who are beautiful is the poison that your husband is going to drink? And the reverse. Why? Because Hamumiriri Nguva. Bible romba rati chinhu chimwe chete nechimwe chete chine nguva yacho. Vana vangu nguva yezvinhu ichadii. Usade zvinhu zvisiri zvako that was never allocated to you. In case you allocated things that were not supposed to be allocated to them because of carelessness. Atidi careless behavior. Musafe nezvirwere zvedu. Regai zviuraye ini namai vako nekuti ndisu takazvitsvaga. Haikona kutongera vamwe vezera rako rufu because of carelessness. Kana ndakutuma kucollege, go and do college work. Kana waenda kubasa, enda unoita basa mwanangu. Kana ukaenda ku UK, enda unoita zvawakavinga mwanangu. Ndokukumbira ine mweya wa Mwari. Keep the future in perspective. Aiwa ngatibatanidze maoko edu, ngatibatanidze maoko edu.